achipa ndotati happy birthday. Mwemba mjiti chimi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, love you. Everybody love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody love you. Everybody loves you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody loves you. Everybody loves you. Happy birthday, Tanazwa. Tawana Nyasa. In advance. Kekendra tisina pangu dede usu. Say guys, amana nasi ndio party hapa ndikufana singamboiti. Unfortunately mazenge edu ndio aitaka kushoterera because tatine one rakasara last time. Saka bazenge vakutobva nezenge rimwe vanokwana buda kwavo kuti toilet ichazoti yakachama. Saka iri izenge rakasara last time. Izenge rakadii rakasara last time pavakaputa roofing yavo yehozi yambuya. Apa ndio chipisi chachasara ichi kuti roofing yedu inge chinzi yakwana. So I think apa ndio pachabuda ventilation what. Saka ndichi ndio mahwira ndakaita totenderera tiuya. Saka iri zenge vasenga also. Halo. Mtimi machibasira kudai panguva yachimbeti. Zvakaoma kudiri. Ira mboti kuna Matthew. Azviiti here kuti utore zenge riya uri pwanye richese zhizhizhi. Woisa pamusoro akaramba. Saka bamazowana solution. Saka solution yenyu ndiripi kuti sekerimwe racho ndakataka kuvhurika. Solution ndeyekudii? Nyaya iripo ndeyekuti itype yezenge. Kune mazenga akadai. Kune ane mariji mahombe, kune ane mariji madoko. Saka itype yezenge. Saka pamanokwada bure. Saka manje muchadii kana mabvisa renyu pachiruba? Taona kuti chinhu chedu kuti chibude zvakanaka. It's better to Saka ndola tapuwa navazenge. Thank you very much vazenge. Alright. Vozi ndatoti kana zvanetsaka vanongozoisa zvihuswa. Divi racho rasara. Bosi padiki. Pazvasingaiti. Uswa nezenga zvipindira. Kana gona isa kana kuti kazenga kacho kakadimbuka uisa uswa pamusoro. Azvibudi futi. Ndosaka ndafeka paya. Nawo kuti pfungwa dzangu zombogumbirwa here kabuti zomboramba kumanya. Yes, kama ikaba sapenyu makudii makunopfurira neuswa. Pangu ndoisa plastic. Chiri kuche uko. Pachigayo. Chigayo chigayo. Samone usamema kutora nyika plastic le black le. At least wotela butter. Not such butter trade. I want to talk about the plastic. But they mabuli manje. Arina problem. Roita. Ndingovhara paguyo paya kuti mvura isanaye. Ichipinda ipapo. Ndina kuti wona mati pfungwa dzangu adzioneri. Penda kuti azvepata. Rekatinde apa patoni. Kwa icho chipisi icho chasara icho chanza chikwani zvakare. Metuzela. Siwe zvawo. Wakutopesa. Ada hanzi mawatsa komashoma. Saka toita sei? Pedu. Uche shua. Kana kuti wakutofunga mwana nebirthday. Sa mwana wako ngocha nebirthday mswani yo. Anonzani. Dear festival. Newe metuzela. Sekwenzi. Saka totongoti happy birthday in advance here. Kwa yeti mpile mwana wa metuzela kachipa ndotati happy birthday. Mwemba mjiti chimi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, love you. Everybody love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody love you. Everybody loves you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Everybody loves you. Everybody loves you. Happy birthday, Tanazwa. Tawana Nyasa. In advance. Kekendra tisina pangu dede usu.
Saka ndingaita sei naasikana. Alright, saka ndo zviripo izvi. Saka roofing yabudirira here manje? Zvinezvi yangovavarira kuti mutaridzi akadai achitaura. Yangovavarira kuti ibudewo kuti zimwe zenga racho taakutongoiswa taakutongovaridza nokuti hapana zvekuita. Saka tinotarisira kuti nezvinezvi yabuda. Reva here kuti isusu ndo mukakaroofing kako kawaita kakekumanikidzira kudai takangikapeya totokonkurora kuti so far so good, toilet is done. Ndizvozvo. Saka chei chasara kuplasta nekuzoisa mafloors nekuzoboora gomba. Ndozveye zvasara. Which is actually what, good or bad? Good. Saka kuroofing yedu yekokoko kukitchen ndo makata. Saka izvozvi I think tikabva panapa ka ndichange tiita ma-testing videos matatu muzuva ranhasi nambuya. I decided to do them today because ndaona ma-questions avanhu vazhinji vangu vachiuya ku-inbox, vamwe vakati usaende, vamwe vakati shingirira. So these are some of the things I'll be talking about patinenge tichiita ma-testing videos edu nambuya. We've got cereal video, we've got ma-fruits emugaba ndakakwanisa kupurchase a long time ago, we've got ma-types of tea, chocolate, what, coffee, then mamwe masamba akangosiyana-siyana. Though mavideo matatu atinawo because tatagara takazvitenga but asati taita. Tichine imwe zvakare yenhopi yasati taita yakangoti iri pastand-by. Saka ndo mamwe mavideo ndokwanisa kuti ari confirmed. Taifanira kunge takaita pamwe maybe yebhega but we'll see kana tikabudirira kuekera mangwana kuti zvichifamba sei. Chikutaurira mamwe machallenges andakutoti nditange ndisangana nawo uye maybe zvekutaura kuti nditi I think it's high time ndichifanira kuenda mba because kana ma-coffers kana kuti mai yakuzobuda mumbudu mangu inini kuti maybe tinge tichengetana panapa. Unoona kuti situation inge isina kumira zvakanaka. Ndo patiri ipapo izvozvi. Uye zvamwe ngada zoti total yasara chaiyo imari yekuti zvinhu zvinge zvichipera. Ndizvo zvatinenge tichikuexplaina patiri kuita food testing yedu. Asi for the meantime regai nditi roofing yepatoilet inenge yapera. Asi ndisingazoziva manje kuti danda rangu ratogwa riya nachikomana Methuzela zvicha-affecta here counting yangu uko kana kuti hazvi-affecti? Methuzela zvo-affecta here kana kuti hazvi-affecti? Saka ndodii manje? Because it's like zindakupa zindakutorera. Haurisiyo here naiwe budzi? Hamusi kuona tiri pamagata? Iyo tiri busy kutsvaga mai ekerapo kuti tiwane vegetable rekubika nesadza. Pakaipa ka? Pakashata. Saka modi todii harisi kubatika todii manje? Moenda nebhasikoro kunotsvaga budo? Bhasikoro handina chero shoka ndogona kuinda kana ndatenderwa nabhosi. Because apa pakuti achokwadi sadza ramunoda riya hadina chekubikisa nhasi. Alright. Kutomboita zvemavheji acho. Hapana kushata. Because ndo situation yatiri iyoyo right now. Ona manje. Saka guys, thank you very much for supporting us. Pari zvino ndo patiri pano and hopefully ticharamba tichishingirira kusvikawo patinoona kuti tashingirira. Asi according to me by next week Friday tinenge tabuda muchiredzi. We don't know kuti chichachinja kuti hazvichinje but ndikuti according to me. Saka izvozvi iyi video yedu yeuyu yeroofing yakachita but isati tapedza kudai katine mukati iwewo wangu wakangana kuzosanangura kuti mukati umu pane vanhu vakachibvunza kuti waya makaisa pamafloors apa haisi yanga iri shoma here? Simbi dzatakaisa dzishoma dzatakaisa dzidzazi dzekubata slab. Then paslab takazoisa dzimwe futi. Asati ndakwanisa kuzodzibudisa pavidhiyo. Alright, ndaibata. Because I remember papa newaya yanga isina kuchekwa yanga iri kuside uku. So I think ndo yakaisa pamwe ina ndauda sei andazvona. Because pepa zvakaitika paslab ka inini ndakaita sei takatora chisa cement. Then ndo batatomboenda unobika. Later on I think ndo saka makazoona uyu aidyara apa because takazotomboita lunch ndokuzouya. Saka I'm sure pamwe ndo paari kuti pamwe vakaisa andakwanisa kutora video yangu ipapo. Kune vari kuti pamwe toilet yangu inogona kuzodona. Saka tiri kuti haidoni ka toilet ndizvo here Methuzela?
Haidoni. Kana kanzi yadona ndinotenga inini zvikudiwa zviri pamuvaka. Wodzoka uzoti kuvaka. Muri kumunzwa kuti ayegaka. Usazoti uya God. Muchikunhuwirira cement. Uya saka iyi ndio toilet yacho saka ndofunga munhu mava kuvakirira chipinda kana isu vadafu tinokwana zvakare. Chipinda mutoilet uchiratidzawo nepasi kudai usochitaridza. Wotouya mutoilet. Wotomira wakadai iri ndofunga ndo gomba raachazochera iri. Saka nyange ukadai ukaswata ukadii zvese zvongoita futi. Hapana chinomboshamisira apapa. Nyange uri ukasimba sei unongokwana. Ine mere? Chokwana. Tukwana. Ndofunga iri ndo gomba racho iro randachireva iri. Saka ndatoribata risati ratamakushanda guys. Amene kuti achaurura sei papa. Gomba iri. Saka pasati paiswa mafloors. Even ndofunga kuda kugeza. Nokwasa nguwe wogeza. Iwe. Right. Topukuta. Watopedza. Wotobuda mutoilet. Buda neni? Mama dikoko. Zvaita wena. Saka uyawaradza papa bashama paipai futi tiri muri mukati. Uyawaradza papa bashama pai. So up. Ndo patikuti pashotera ikera roofing yedu apapa. Apa ndo pashotera roofing yedu kureva kuti ndo zenge ranga rakasara kudhara iri. Then apa ndo patachiti iri kana zvanetsa hazvo munhu anongogeza wachiona nyeredzi mudenga achishandisa toilet yakachiona because so far so good roofing yacho panenge pasina. Iri pranga iri ramuri kuona iri ndo pranga ranachiti kuna uyu zvinozovatora pranga rangu ndichazvifambisa sei because ndori one of the pranga ranga rachidiwa paroofing yekitchen. So atozoguma atora iri akashandisa panapa. So at least we can confirm kuti we got one project here yazokupera completely. The toilet aiwatapasa chasatapasa chete kitchen ndiyasatapasa but toilet I can confirm 2000% kuti tabuda D issue here metusela. Yes. Tabuda D apa because kungosara zvazosara kuplaster nekuvhura gomba but takawina kudhara. Team yakabaiwa. Chelele yakabaiwa. Handi yaizvedu panze. Tichitobuda tichienda ndo toilet yambuya nyange zvikadiwa munhu wese unongokwana ungakona kukwana apa. Handiti saka tichakubata zvakare patya chinotevera.